Reporting to the angel. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Yes. Pane zvinoitika. Ndana kutokuchera. Ndikada kupinda mukati mekwapete kudeka. Ndakuda kunotarisa muchifamba. Then you are also really beautiful. Zikazi taura bwana komanda. Ndo taura isho. Pakuna taura. Then you are also really beautiful. Baba Isabel. Pane zvandifanza mzukuru. Hanzi kudini. Kona mwana wakabereka chizamwari. Ndanongoshinye tsoenderana nekabhiti kacho uchipinda mumweya paupinda mungwabhiti ndikati ndokusaka achitaura namadhameri. Baba Isabel, tinodzosera mbiri kuna Nyadenga. Akusi kugona kwedu. Aiwa ndezvedenga. Ndezvedenga. Ndezvamwari. Ndezvamwari. Ndezvamwari mutende. Ndimi uko. Pio. Roma is the body for the petty bro. Afana to Sipekashana Tribe. Jomanda Bakachweba Kiminigate. Same penny to Horabite. Then you're also really beautiful. Walk out, work out. See penny. What am I? Then you're also. Oh, Karoshi. Po. Rickety. Vo. Papa Isabel Boshongora Washington Marimira apindira kamu studio. Are you ready? Regai katinzwa kuti vakati batereko muchirongwa kachanhasi Boshongora segment part 1. Ndozo vakakuti apane dzakawanda dziri kupisa Papa Isabel. Ndedzipi dzimwe dzenyaya dziri kupisa dzamakabatira kamuri yeZimbabwe muchirongwa chanhasi? Zimbabwe nasi ndine nyaya dzakati wande dzinorwadza dzinosuwisa muri yeZimbabwe dzekuti kutaura kuno kwatiri kuita atizivi kuti mudzimba amararamiro atiri kuita tingabatsirana sei kuti vanhu tikakanganisirana tinosvika pakutaurirana tozoonana zvakare mangwana tichizivisana kuti paipai takagadzirisa kubva apa kusvika apa chinova chidzidzo chinozopinda munhu akawanda. Chii chaitika? Chii chiri kuitika muri yeZimbabwe? Ndine nyaya yakaitika kunonzi kwaGutu Chief Makumbe Chief Makumbe Chief Munyaradzi Sabho Kusingwena. Kune nyaya yakaitika muri yeZimbabwe yekuti kune rimwe kereke izvo zvekutaura kuno kwatiri kuita rine musangano wekereke kwakaungana vanhu vari ikoko. Mukadzi mumwe akatoenda nemurume wake kukereke aenda ikoko achibva anotiza vanhu ikoko achibva adzoka akapinda mumba memuroora mumba menjadzi yake ndobva akiya do ndobva achipisira mukati achibva afa. Hapana wakataura naye. Ndobva azviurayira. Zvine nyaya yekugazepo kwatinoti kuEast TV kuFirst 10 kutaura kuno kwatita mhuri yeZimbabwe izvezvi kune murume Manheru azowanikwa kuseni kunoko iye pachake akakuwara padumbu zvekubuda matumbu ari panze, vana imba ichibva yatsva, vana vaviri vese vachibva vatsvira mukati. Izvezvi madota zviri mukati menzvimbo izvi. Murume uyu ndiye apisa imba here kana kuti? Ipapo ndipo pari kunetsa kuti mukadzi apa anga asipo. Asi mashoko ari kuti mukadzi akatizira ku next door akakwanisa kuniswa chipatara. Aya mashoko akubuda because arisati amuona, asi murume awanikwa ari panzvimbo, imba yakatsva, iye ari kunze, imba yakatsva, vana vaviri vachiramo. Ya zvakaoma. Ndobva ipapo muri yeZimbabwe ndine nyaya yakaitika kuGwanda kunonziko kuPakama. Pakama ilocation iri muGwanda. Ye mwanasikana anga achisevenza mushopu. Achisevenza mushopu imomo achinovhura fridge yokuti atore madrink anga atengwa. Ndobva ichabofu. Aita bofu ipapo ndokumira tumhopo twakawanda tudukududede mumaziso. Ndokubva atakurwa na manager wepashopu achibva aendeswa kuchipatara. Aendeswa kuchipatara achibva anzi usataura kuti pawaita bofu kana kuti pawaita pawatanga poita dambudziko kusaona. Wanga uri pai? Wanga uri mushopu uchivhura shopu iyi. Muridzi weshopu iyi musi weSaturday rikuteera yadarika iyi anga ari mukati mekuvhura chimwe chitoro mune imwe nzvimbo inonzi Sonondo irimo zvakare muGwanda. Asi iye muridzi weshopu iyi ahamo
mugwanda izvezve anga ari kunze kupi kwenyika achinofambira zvimwe zvemabhizinesi nezvimwe zvaari kuita zvakawanda zvacho ndiri kuuya nazvo asi mwana uyu ane kuona kwakazotaka kuitika pati kutaka kuona kwake kune zvakaitika zvakare mushure mekunge hanzvadzi dzake ari kuchipatara dzaenda kunomuona aita 3 days vabereki vasati vaudzwa dzaenda kunoona ikoko aramba achirwara vamboenda naye kumba achibva azoudza hama dzake kuti ndakataka kurwara zvakadai so vachibva vatakura mwana weyo ndokunomusiya pashopu yes igwanda alright ndedzimwe nyaya dzatinati mukoma kedu kune vanenge vachidaka kunza nyaya pachimuti vachida kubata bhozhongora anobatika sei kana zvaenderera mberi ndichakupai update yekuzaka kwachifisa bhukudzoro kuya kwenyaya yehembe kunowanikwa paguwa dress rakawanikwa paguwa yes update ndinayo yakaenda kwamambo ndine zvandakariya ndakataura mukoma kebi kana sikakanga sechesa mubhuku kunenge kumudzi yabhishopi kana kuti mukuru wekereke akarohwa nechidhina ari mumba memukadzi wemunhu akangonyererwa yeye aiwa vakazorobhadhara vakaenda kwamba ende vamwe vakuru vekereke akazovavinga vakati aiwazvo hazviitwi izvo vaupdates kana nguva yachitendera ndichakupai tinazvo tinotenda manzwa kamagukutiro akaitwa kanyaya nababa Isabel Bhoshongora Washington Maremera saka rambai makabata kachemuti munongotibata muchidaka kufona pa 0713 938 538 0713 lekezane kati news egejo mkati machirongwa Bhoshongora segment part 1 rikiti vu ayaya hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vu paka mapindira papi papa Isabel wekudimba yes ichi ndoda kuchiruwa nemuzukuru okay ndorova gogo ndorova muzukuru ndorova sekuru ndorova muzukuru zvifambidzana watitenderera muzukuru tsutsurai watitenderera vana kubereka pfaidzai icho kwadimu ryaZimbabwe ndiri mondiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsutsura paka Harare Hopley Zone 4 Harare Hopley Zone 4 muri yeZimbabwe muHarare Hopley Zone 4 mune nyaya dzakaitika dzakafana netsitsi. Nyaya yekutanga yandiri kutaura ndakambouya pano panhepfenyuro kuno vanofamba nechimuti muri yeZimbabwe ndichitaura kune mukomana ari kurarama ari munzvimbo yekuHopley Zone 4 mukaenda paWhatsApp channel vanayo ngatigare muchadzaneka chimuti ndecherudo vasina ipaiwo vanazo vasina vanazvo ipai vasina tifambidzane pamwe chete muchaona mukomana aripo ipapo but why ndauya naye tawirirana kuti tigomuisa pachannel ndagara pasi nevabereki tikawirirana ndokubva tataura naye tikawirirana kuti dzimbori dzenguva tingabatsirana mukomana uyu ndakamboenda nyaya yake panapa ane gore ne2 months anogara mumba panze anotamira kuti pane vanhu here kana kuti hapana wongomhanya muchimbuzi wobva adzoka haadi kutarisana nevanhu okay even uchitaura naye haatarisana nevanhu ini hangu pandapindamo tambodhonza takatarisana akwanisa kutaura ataura ndataura naye okay mukomana ndakataura nyaya ndichiti vaifamba nguva dzemanheru vanoti vakasangana nechipoko muchabunzwa kashort video achimbotaura vasangana nechipoko ndinomubvunza kuti pamakasangana nechipoko chakatanga kuitika chii amai vake vanoti zuva iroro akatanga kusvipa mate kupfira mate achitizvo ndiri kunzwa senge chimbuzi kaunda sei mumwe mangu muda kugezwa murume amuna kunaka kubva ipapo haana kuda kuzobuda panze ndichitaura naye anoti ndikabuda panze ndinoona sokuti vanhu vari kunditi nini ndinotyisa kana kuti ndinonhuwa kana kuti vanotanga kutonditiza ndobvunza vanhu vatakati nawo ipapo kuti akafamba apa izvezvi munomuona here achitizwa nevanhu vanoti isatizvioni iyi ndianoona izvozvo saka kubuda panze hapana ndambotaura naye ndichiti ndinokwanisa here kuzokutora timbotenderera akati mungatondibatsira pamwe vanhu vanganditize aish pamwe vanhu vanganditize saka mukomana wemai vake vanoti veduway ndiri kutsvaga vabatsiri onai mwana wangu zvaari anongogara mumba make maanenge ari pakangotaka kupinda vanhu haasumudzi musoro anenge akutarisa pasi anotaura akatarisa pasi haakwanise kutarisa kutaura akatarisa vanhu ndofunga ndaita maseconds akatarisana naye pazotanga kupindawo vanhu abva tanga kutotarisa pasi mukomana uyu akura sei kana sikakanganise
is 26 years and above. Muri kuti dambudziko rokugara mumba rakatanga mushure mekunge paifamba manheru ari kuti vakasangana nechipoko. Ende vanga ndomubvunza iwewe manga muri vangani? Vanga uripo 3. Zvamanga muri mu 3 sei iwewe uchifungira kuti pakati penyu muripo 3 zvawakuita izvi zvakonzera zvichipoko ari kuti nokuti pakati pedu ndini ndakatuka chipoko ichi. Ari kuti akatuka chipoko kuti kudini? Apo pana kuzotaura angoti ndini ndakachituka. Okay, mukufamba sei ari kuti akasangana nechipoko? Ari kuti takasangana nacho manheru ende vamwe vake mai vatipopura kuti ichokwadi takasangana nechinhu chakadaro manheru tinonzwa vakuru vachiti chinhu chakadaro chipoko. Saka kutanga ipapo ndo patanga kudaro. Vari kuti sei? Vari kuti sei vakati chipoko? Kwanzi izvo takakura tichiunzwa kuti ukasangana nechimoto chinofamba manheru chiya chinonzi chipoko. Okay, saka vari kuti vakasangana nechinhu chakabaka moto. Vachibva iye achibva achituka akachituka kuti kudini? Mashoko acho ana kumataura handira kubvunza chikonzero ndafungidzira kuti dzimwe ndiri kumutora semurwere. Dzimwe dzenguva mashoko anobuda ipapo anenge ari mashoko asina kuti sei asina kunaka sevhidhiyo harikwanisi kuzoenda kupi kuvanhu. Okay, iye atuka chipoko ndo paakazotanga kunzwa kunge ari kunhuhwa. Kubva ipapo achingosvika kumba akasvika ngogeza maoko muromo achiti muromo mangu amuchaiti akatanga kuita izvozvo ndiye ega pakati pevamwe. Vamwe vaviri ava vari kupi? Varipo right. Makwanisa kutaura nawo here? Vanga vasipo panguva iyoyo. Anga aripo ndiye nevabereki nevamwe vavakidzani. Iye anga asipo. Ihama dzepedyo here kana kuti ishamwari dzemunharaunda? Shamwari dzemunharaunda. Aiwa, umwe wacho tori munin'ina wake. Umwe wacho tori munin'ina. So kubva ipapo pakatanga kukwesha mukano achinzwa kunge pane kunhuhwa kuripo. Ari kungogara mumba. Ndikabuda panze ndotoona vachitonditiza vachiti uri kunhuhwa. Saka handidi kutarisana nawo. Beta zvangu ndigara mumba. Ava nenguva yakareba sei achigara mumba? Mai vake vanoti 1 year 2 months. Ari mumba. Chikafu vanomupira mumba imomo. Kana udana uchimbuza antenga dongoro daizo akangona pasina munhu womha yopinda muchituzi ufatsukira mumba. Chaasingadi kusangana nevanhu. Zimbabwe. So vabereki vemwana vari kuti kudini? Vabereki vemwana ndivari kuti bhozho svikawo pano kusvika ndazosvika ipapo. Ndasvikepo ndika dzimwe dzenguva tikaenda kunyika yeZimbabwe ndingaona angandibatsira. Handina chandiri nacho. Nguva yese yekuri kuti kune vamwe vakatombosvika ipapo. Vasvika ipapo vakaita zvavakaitawo but hapana chakabuda. Muri kuti makwanisa kumurekodha kavhidhiyo achitaura ndine kavhidhiyo kadiki karipo achitaura. Pane vhidhiyo mai vachona vakutaurawo kuti zvakamira sei chakamboitika chii nekuti ndakanda kuda kuti ndinzwise kuti iye hongu ari kutaura but muriwereka. Mai vacho vakazotaura zvakare vanozadzisa chinova chokwadi nekuti ndivo vari kuzooneka. Vabereki vese varipo pambapa? Ndaona mai. Baba handizivi asi vanotaura navo ndiani? Ndamai vemwana. Kubva zvazvaitika izvi vakambofamba here kuti vatsvage rubatsiro? Nokutotsvaga mamwe maprofita akatouya shandira ipapo vashanda naye ipapo. Umwe muprofita achibva amutakura ipapo ndokufamba naye ndokuenda naye kumashops ndofadzika naye. Vanhu vakuti mukomana uyu abuda panze. Kubva ipapo hapana chakachinja. Achingodzokera mumba pakaenda muprofita iye ndofagara futi mumba imomo. Asi maprofita vari kuti vanotaura kuti kudii pamusoro penyaya iyi? Vari kuti hai mhepo dzinotenderera tadzipedzawo sewayo yakauya but hapana chakapera. Ndiri ipapo mukoma KP about 20 meters kubva pamba ipapo muhopuli zakare zone 4. Inzwai nyaya yakaitika. Pane mukomana 19 years yokuberekwa anga achigara nemukoma wake vachirojawo nevamwe zvakare baba namai vanogara panzvimbo apo. Mukomana 19 years uyu achibva apomerwa ari kupomerwa mhosva yekunzi pakabiwa bhatiri pano repamasolari. Apomerwa mhosva iyi kusora zuro manheru vachibva vati vanoda kumuranga kusanganisira nemukoma wake ipapo. Mukuranga mwana uyu amai vepamba apo kuti akabirwa bhatiri vane murume wavo vanoti inini ndobva kuchipingi ndoda kukuranga kusvika ndazivisa kuti iweweka zvakuita zviite izvi. Vachiudza kuti ndaimuhedha ndomusumudza nemuhedha ndichiita zvandiri kuita. Mukoma wacho achinonziwo zvawakaita mwana izvi hazvina kunaka unofanira kuti urangwe. Vachiranga mwana uyu nguva iyoyo akasvika pakuratidza kuti mwana uyu akupera aneta. Ndokubva vahaya kombi kuti vatakure mwana uyu vaende kuchipatara. Kombi yatakura mwana uyu ndokuenda naye kuchipatara. Vaenda naye kuchipatara. Vachisvika kuchipatara zvikanzi nonoona nezve upenyu mazidokota zvikanzi mativigira munhu akafa atofa kudhara. Vachisvika ikoko vachibva vataura nyaya yekuti amwapoise. Vadzoka kumba vanhu vemunharaunda vakati zvaitika tozviziva zvaitika tazviona. Kwachibva bata mukadzi
wepamba pacho pakabiwa bhatiri ndokuenda naye kumapurisa. So nyaya yaoma kwemapurisa, asi murumfi ari kuchipatara amirira kunzi aitwe postmortem. Vaone kuti zvaari kutaura vanhu ava zvemushonga ndizvo here kana kuti zviri kutaurwa nevanhu kuti aiwa zvatakaona zvichiitika tinozvisiwa. Ndichazokuudzai zvakare yemunzvimbo imomo yemwanakadzi ane 37 hedzo kuberekwa, akaroorwa katatu akaita mwana 1 chete. Ari kuti kana akaona munhu anorwara nenjere wanenge achifamba naye kuti ndibatei, ndiri kutonzwa kuda kunomubata kumuita murume. Asi anoda vanorwara nenjere chete. Ya zvakaoma. Todzokera panyaya yemukomana wechidiki 19 years uyu. Mati chi chakaitika baba Isabel kuHopley? Akarohwa pamba pavanogara nawo nevanogara nawo vachimupombera mhosva yokubiwa kwebhatiri rinoshanda nemasola. Vachibva vazomutakura kuenda naye kuchipatara. Vachisvika ikoko achibva anzi afa. Vachibva vati mwana uyu amwa poison. Mukomana anogara pamba namukoma wake pavanoroja. Pane vamwe zvakare vanogara pamba ipapo. Vanogara ipapo ndivo vakabirwa bhatiri resola. So amai kuti muridzi webhatiri ndiye akati ndinoda kakuranga mwana uyu. Yeye ende mashoko ari kubuda ipapo ndiripo ipapo zvoshedzera kuti nemukoma wacho aitotiwo zvinonyadzisa zvawakaita, saka rangwa kana kuti ngatirangei. So amai ava ndiwanga ari pamberi pakuranga pakurova mwana komana uyu zvokutohedha chaiko. Kuhedha hanzi ndinobva kupi? Pachipinge apa. Kuchipinge ndokupedzera. Vakadi kutora mwana uyu wakaenda naye kumapurisa. Ndo zvatinoziva pakurarama. Mutemo kune vamwe nevamwe vanoshandisa mutemo. Yesu pazvave apa zvichaitwa sei? Asi vagari munzvimbo akazotora vanhu ava vakabata mukadzi ndiye anga aripo, murume namukoma wacho vanga vasipo, ndobvaenda naye kumapurisa. Vakati aiwa vanhu vaita zvakati, ndobvaenda kumapurisa ikoko. So tamirira kunzwa kuti panoitwa postmortem mapurisa zvavanoita vanogona kukuregera kudzokera kumba. Vane result yavakamirira inoenderana newe vanokubata, isinei newe vanokusiya. Ya zvakaoma. Zimbabwe mazibva akaziwiri zatsudzuro kana bhozhongora kuchokera kakuHopley zone 4 Harare. Munititani nazo. Totanga kayemukomana ari kugara kamumba ari kuti iye akatuka ka munhu wanofungidzira kuti chipoko chakasangana nacho kamanheru. Kubva ipapo ari kutizwa nevanhu uye zvakareka ane kunhuhwa kwaari kufunga kuti ari kuita pamuviri pake. Saka ivo vari kukumbira vachitida rubatsiro Zimbabwe. Atina chatinacho kutopotera kuvanhu kumhuri yeZimbabwe. Tingabatsirika sei mwana kana chikwanisa kugara mumba ari mugore ari mumba kureva kuti zvakatiomera? Tobatsirika sei? Pane kwazvakamboitika here? Kana kuine kwazvakamboitika makaita sei kuti zvipere? Vakambozviita vacho makazvipedza sei? Kune vanoziva munozvipedza sei? Ndo nyaya yatinayo. 0713938538 0713938538 kana kungotumira ka WhatsApp message pa 0718692244 0718692244. Tinotenda 27 minutes past 10 Kanyemba na Bhozho uyo mukomana wekutoka chipoko akatadza chipoko achitukwe ndezveusiku zviya. Pane chivanhu chiripo pari kudaka gogo chihoro vanopedza apo itapfo kuti mumashasha yese nevese vanondiziva. Don't forget Emilia kana Veti. Ndinonzi Innocent Manyoso pamvurwi Zebra Cross. Baba Isabel tingati chipoko here chakatukwa nemukomana uyu kana kuti murume uyu? Ndo usakati chitsvaga vabatsiri mukoma KB vakwanise kuvaratidza nekuvaonesa zvavasingaoni. Neniwo ndabvunza ipapo kuti iwo sei uchiti iwewe pamakaona chinhu ichi ndo zviri kukonzera? Dai wakarwara flu taiti ndo yakonzera here? Dai wakakuvara gumbo taiti ndo sei uchiti pamakaona zvinhu izvi ndo zvakonzera? Saka ndosaka mai vacho vachiti ndakuda mubatsiri ndiye anogona kundiudza kuti zvakamira sei. Ya pari kudaka mubatsiri chokwadi anokwanisa kakubatsira mhuri iyi. Tinzwe kuti chii chiri kukonzera kuti mukomana uyu aite zvaari kuita. Uyo wekutoka chipoko uyo ngavafambe kune vemweya chaizvo. Inini ndinofunga hachisi chipoko, imhepo yemudzinza inoda kumushandisa ari panzvimbo imwe chete, nokuti chiri kunetsa chiri kundinetsa nekutyisa kunoita kachipoko ushingi hwakadai kusvika pakutuka ndi Prosper Nyamadipa pabhindura Green
Hill ndashaiwa angandipewo channel yedu yechimuti ndibatsirewo nekundipawo pamberi nechimuti tadzidza zvakawanda pano pachimuti. Okay, video iyi ichakandwa pa channel tichaudza zvakare Samu kuti aikande pa Facebook page yedu National FM Zim. Kune vese vasati vajoina Facebook page endaika pa Facebook page yakanzi National FM Zim mofollower anditika ndichakanda video yacho kuitira kuti munzwe amai pamuchete nemwana komana uyu vachitaura. Baba Isabel mati pavaifamba usiku vakasangana nechipoko ichi kupi? Munzimbo muhopli momo. Imo muhopli momo. Hopli tibatsirei. Pane ere akamboita kadambudziko iri? Pane ere akamboona akambosangana nechinhu chanofungidzira kuti chipoko? Kune vanozviziva. Yes. Tibatsirewo. Nokuti dziripo nzvimbo dziritonzikana kumamisha mukafamba kwakati munosangana zvakati. Kuhopli iripo here nzvimbo yakadaro? Varipo here kunyangwe pasiri kwakasangana mukomana uyu nzvimbo yehopli iyoyo pane wakambosangana nazvo here? Ndizvozvo. Zvakaoma. Okay, regesani tibve kuti anangu aniti tani. Ini hangu plus 263. Ini hangu plus 263. Ndasarenda. Ipi kisei mega. Ndinonzi Innocent Nyamindu kumandeya 2. Bermuda Honde Valley wechereshedza ikamudhara Kaspa Nyamindu katatu. Right, Langton Nyamindu na tete More Blessing Marechera. Alright, otanga na mudhara Kaspa Nyamindu, Kaspa Nyamindu, Kaspa Nyamindu. Langton Nyamindu, Langton Nyamindu, Langton Nyamindu. Na tete More Blessing Marechera. More Blessing Marechera, More Blessing Marechera. Po, rikiti, vo. Baba Isabel, tingati isusu chipoko here chakasangana kane mukomana uyo. Chakabatwa chemuti. Kuti je na Deputy Minister wa Information Publicity and Broadcasting Services, Papa Dr. Umpire Marupi. Ndanza kumerera Hanzi ichi chimuti ichi mukomana wepa Hopli Zone 4 akatoita laki pakatuka chipoko chikasamurova 2009 kwa Rusape Gandanzara. Kune akatokumbirwa fodya pakachituka akarowa mbama dama rikaita bleki. Hana kurarama nguva refu itapfo kuti mashasha yese nendera FM. Ndinonzi Mr. Intelligence Kelvin Joao pachongoma famu muguruve. Saka kwa Rusape ndabatwa na vanonzi Mbuya Langa vari pa Jamaica inapo sukanzi zvakaitika izvo ndichienda kwa Rusape kwa ndakatozoguma nevanhu vangu tarara muRwizi. Chii chakaitika? Tauchiona kwanzi kwa unonzwa kuti muviri wako une zviri kuitika. Kumerera kozoita baba vandibata vachitoti mwana wangu akatochiona zuva rabuda achienda kuchikoro. Asi arisati tanzwa kuti kana munhu achitaura kuti chipoko chinhu chakaita sei, kuti unorondedzera sei mombe ine nyanga nemuswe. Chipoko chakaita sei? Pane anofungidzira kuti akambosangana nacho here kana kuti akambochiona chipoko. Tibate pa 0713938538 kana WhatsApp number 0718692244. Comrade Fraser pana Coronation vakachibata chimuti. Mai Kaylee ushe wekunze 401 pamwechete kana Sara we Zone Head Young Women for ED Zone 5 anenge aripoka pachimuti. Mai Mukudza ku Epworth uko. Mai Jamali sekai mundenda ku Epworth kuri seko nasi. Hey, Papa rega ndifana ngotanga ndopindere nyudzai icho kwa dimbo ya Zimbabwe ndiri mwendiri makati mekufamba wamkaseko Boniface Mujongondi all the way from kwa Bulawayo hariko ku Country Park chimutakabata tichaona makuerere kuri seko Country Park heti tembe Zimbabwe wamkaseko chekebasa madampoze ndisika kangado tichaona makuerere chimutakabata wamkaseko gumi ndega pa 07 pa boerapo chimutakabata kuditse wamkaseko wanosera agogo every day is a Friday chimutakabata sabu kukaraba chimuto akabata haswe mambeva chimuto akabata kuditse kwanza ndichise paka mapitira paponi ndangoti ndifambe nazo sekuri nemzukuru yes zifambidzane pazuva ranhasi hawe ziri kudiana paka Gutu Chief Makumbe Gutu Makumbe Chief Munyaradzi Sabhuku Zingwena asi ichazopinda zvakare kwa Sabhuku Mashingauta kwa Gutu ikoko nyaya tikamukoma KB ndeyekuti vanhu vakaenda kumisangano wekereke vachinonamata ikoko pane mudzimai ane vana vake nemurume wake ndokubva vaenda kuchechi hanzvadzi yakewo
inonagara ikune imwe sabhukuwo ine vana vayo nemurume wayo but vanonamata kereke rimwe chete vese. Mukadzi vaine kukereke ikoko ndekwe mazuva mukadzi achibva abva ikoko achibva siya murume wake nehanzva dzake dziri ikoko ndobva adzoka kumba ndobva asvika mukicheni manga musina kukiwa mumba memuroora wake kana mumba mehanzvadzi wake achibva asunga dhoo ndobva asungirira imomo ndobva azvipisira imomo. Izvezvi vamwe vanotobva kuchechi kutoenda kunhamo vanga vari pamanext door ndovakaona imba ichitsva vakatozonaiya pakati kusvika tozoona kuti imba yadonhera mukati but mune munhu akatsvira imomo munhu ndopari kunzi munhu kunoku asi kuoneka vanhu varitotarisisa vari kuona ndiye mukadzi uyoyo akatiza kuchechi kune vamwe achibva adzokera kumba ndokunopinda mumba memuroora mumba mehanzvadzi yake achibva azvipisira imomo achibva afa. So far tisati tanzwa mashoko kuti chii chakaitika, ani nyaya nemukwasha here, nyaya nehanzvadzi yake here, vakatukana here, ko vese makristu wani vese, ko vanga vachinamata vese wani, ko sei akadzoka akazozvipisira mumba mehanzvadzi yake. Muri kuti mudzimai uyu wokuzozvipisira mumba mehanzvadzi akabva kumba achienda kuchechi. Yes. Kubva kuchechi kwanga kune gungano kusvika kumba kwehanzvadzi kwemuroora pakareba sei? Kotokwirwa bhazi kubhadharwa mari. Kotokwirwa bhazi kubhadharwa mari. Kumusangano kune vamwe ndoko akabva ikoko achidzokera kupi? Kumba kwehanzvadzi. Asi kubva pamba pake paanogara iye kuenda kumba kwehanzvadzi 30 minutes time uchifamba zvine hunhu unenge wasvika, asi kwavakanga vari kukereke kotokwirwa bhazi. Sei akazoenda kunozvipisira kana akazvipisira kumba kwehanzvadzi? Ndipo pasati pasika vanhu ndio nyaya yemiro nokuti konzero wacho akazviita ndiye akafa. So vanhu vauda kunzwa kuti vasara ava murume nemukadzi hanzvadzi nemuroora vane zvavachakwanisa here kutaura kuti takamboita nyaya dzakati takambonetsana zvakati ingave nyaya yei yaita kuti vaende kunozvipisira mumba mavo. Kana mapurisa anogona kubvunza kuti ndimi varidzi vemba chii chaita kuti munhu abve kumba kwake kubva kukereke kuzozvipisira mumba menyu? Pamba kana kuti imba iyi yanga isina kukiwa here? Yanga isina kukiwa kitchen. Kitchen yakanopinda. Ya, murume angari kupi? Angari kuchechi. Hapana zviratidzo zvairatidza kuti amai ava pane zvaivashungurudza? Hapana. Kana muhomwe manga mune tsamba, kana muhomwe manga muine foni, moto kaudu. Moto. Ya, zvakaoma. Muupenyu tinosangana nezvakawanda. Zvinorwadza. Anditika kana pane zvakubata tsvaga munhu waunoshiya naye. Ndosaka ndatanga kutaura nemashoko iwawo kuti vedu we tinogara mumwe mokuti kana kuno mumwe munhu anototaura mashoko anorwadza kwete nokuda asi akanganisa, asi tikanzwisisana panopera nguva kana maminitsi tinozoona kuti takanganisirana tokumbirana regero. Tikakumbirana regero upenyu unoramba uchiuya iye yambo kukanganisirei achave zvakaire munhu achakubatsira futi mangwana. Ndizvozvo hatizivi zvakabata amai ava. Zvakaoma nematambudziko. Ndobva ndabva kuko mukoma KP kamuzukuru kacho ndobva ndapinda Eastview Harare phase 10. Muri yeZimbabwe ndine mashoko anosuwisa anorwadza. Pane murume anga achigara nemukadzi wake nevana vaviri vanga vachiri pasi primary level pakuenda kuchikoro. Nyaya itika kuti usiku murume anoratidza kuti anetsana nemukadzi wake, mukadzi achibva kuara achibva tiza kaenda panext door akabatsira kuenda kuchipatara. Aenda kuchipatara murume paasara mumba iye azoonekwa zvakare ari kunze kwemba matombo ari panze akachikwa dumbu uyezve achiratidza kuti haachagoni. Ndobva imba yacho yatsva vana vachibva kusvira mumba imomo. Mukaenda paWhatsApp channel futi muri yeZimbabwe muchanoona kuita madota, muchinyatsoona kuti iyi mitumbi inoratidza kuti yakatotsva irimo. Murume zvakare akafuka jira ari uko, asi mapurisa kuseni vasokwanisa kusvika ambulance ikatora mutumbi ikaenda naye kuchipatara. But nguva yabva murume wepamba apa yanga ichiratidza kuti murume anga achiri kurarama. Kana tizive kuti murume nemukadzi vakanetsana, murume kuti sakwaita mukadzi afungira kuti mukadzi afa akasara ada kuzviuraya iye kana takazoda kuuraya vana zvakare here, zviri kunetsa. Mudzimai akanotizira panext door. Mungaziva here kuti chiitiko ichi chaitika nguvai? Usiku. Kuchifuma kuri kuseni kuno. Mudzimai atizira panext door achibva atorwa kuendeswa kuchipatara. Haasati akutaura kuti chii chaitika. Haasati akutaura kuti chii chaitika. Vanhu havasati vakuda kumunetsa. Iko zvinezve murume abva atakurwa zvakare ndobva aendeswa kuti kupi kuhospital, asi vana vatotsva mukati asa munzvimbo yacho muchaona kuti moto waita basa. Ya, zvakaoma. Chii chiri kuitika baba Isabel? Chii chiri kuitika Bhoshongora? Zvinonetsa mukoma KB. Izvezvi ndine nyaya yandiri kutambira kubva kuchipunza farm yatida kutanga tambunzwa kuti yakamira sei
kana kuri kuti mashoko zvakare akafanana naiwo ndazama kubata mapurisa epajuru growth point vanga vachitaura mashoko ekuti aisati yasvika pano nokuuya kwayanga yaita kwandiri ndabva ndasanganisa zvakare mapurisa pamwe chete nekuuya kwaita mashoko tinzwe zvaitika kana kuri kuti ndizvo zvakare mukoma KB kunenge kutori kushungurudza kuri toenda mberi kwakanyanyisa asi asati tave nezvakakwana. Rambai makateerera kana tikakonfirma kanyaya yekupi chipunza famu iri kusvisa business endako. Yes, tichakuudzai nokuti pane kurasika kweupenyu kwaitika ipapo. Rambai makabata chimuti zveusiku hazvitukwi. Kuno kune akatema zizi akatonhora ruoko rwese. Ndinonzi Dickson Tiki ndiri kumatepa kubindura. Akomana. Yes. Zizi haisi shiri here. Ishiri. Haisi shiri yaMwari here. Asi baba Isabe munombonzwa kuti shiri iyi inoshandiswa pamabasa eusiku wani. Saka tinozofembera sei kuti ko pamwe ndinofunga kuti shiri inoda kuidya senyama. Ndoziva sei kuti ndiyo yekwamwari. Baba Isabe. Ndo nyama iyi. Hey, hanzi akatema zizi. Ruoko rukatonhora. Ipapo. Kupasanyeti wakanga lero chibhagira chakatonhodza ruoko. Turu. Mukomana uyo wekutuka chipoko. Panotoda vana gogo chihoro. My blessed mashinga idze pashurugwi chachacha ndidaidzei katatu. Shurugwi chakabatwa chimuti. Chachacha. My blessed mashinga idze. My blessed mashinga idze. My blessed mashinga idze. Shurugwi po rikiti bo. Tingati isusu chipoko ere chakasangana nemukomana webaba Isabel. No, apa tiri kutangira nyaya sekutaura kwemuridzi wenyaya. Asi ndosaka tazoendawo kuvanhu kuti kana munhu achinzi aona chipoko kana uchiti waona chipoko unonoudza vanhu uchiti waona chii. Ndikaona mbudzi ndinotaura zvairi, ndikaona shiri ndinotaura zvairi, ko kana waona chipoko unotaura uchiti chii. Tiri kukumbirawo mubate amai vemukomana uyu. Ichokwadi. Tikwanise kutaura nemuning'ina wacho. Anga aripo pakaitika zvinhu izvi. Ichokwadi. Kana achikwanisa kutsanangura tinzwe kubva kumuning'ina kuti chii chakaitika usiku hwacho. Nokuti ndiye mwanga aripo. Aichokwadi. Tinzwe kuti chii chakaitika. Iye akaonei. Akaona here zvakaonekwa nemumwe wake. Nemukoma wacho. Ko kana vakaona chinhu chimwe chete iye akaonei. Timbotaura naye. Hanzi unzai road show kwaMurambinda National FM. Takataura kuti hapana vanosara. Hapana nzvimbo nemunhu anosara kumashure. Chakasiyana madheti. Ndiyo mantra inofambwa nayo neSecond Republic. Leaving no one and no place behind. Hesi Kanyemba na Bozho. First time kukanda message ndinonzi Dokota Tino ndiri kukubata ika ndiri pa radio ku Middle East uko. Avo vekurayika mukoma weku Hopley vese ngavapinde mukati ngavasaite tsitsi navo. Ndikwaseka vabereki vangu vekwa Chakadini kwaChihota nevanondiziva ikoko. Timu repa SPCA muHarare muri kwazise nemudzimai wangu nemwana muHarare futi nevese kwandakaroora. Kwazisaiwoka futi timu rangu rekuchechi vanopinda hanzi vandinopinda nawoka from City Gate Assemblies muHarare ndatenda. Ndinonzi Dokota Tino Mawenje. Dokota Tino Mawenje vakachibata chimuti. Zvakaoma baba Isabel. Kubatwa madoctors. Madoctor baba Isabel muri kuti tani kwa imwe. Sando dzenyu Kanyemba na Bozho ndinonzi Cosmas Bello ndiri kuMbare daidzaika zita rangu katatu. Cosmas Bello kuMbare. Cosmas Bello. Po rikiti vo. Uyaione road show kwa Rukweza. Ndinonzi madzibaba Brown Munawa kunyazura. So tine zvimba anditika. Yakachema. Plazi inonzi Rukweza iyi. Rukweza. Kubva kwaita manje apa pa 07 apa vatichi apa. Wamataka kuverenga apa. Right. Vari kudachi? Vari kudaka road show. Tinouya don't worry. Chipoko chinoita zvachada. Pamwe pacho chinoita kunge munhu mupenyu chaiye pamwe chinobaka moto. Zvinongodaka kuti zveusiku woita kunge pasina chavaona. Ndinonzi Moses Marova kuNyamajura.
chipoko chinoita zvachada, pamwe pacho chinoita kakunge muno mupenyu chaiye, pamwe chinobaka moto, zvinongodaka kuti ndezveusiku woita kunge pasina chavaona. Zvinonzi Moses Marovha, ndiri kunyamajura. Ungoiginowa uchinja direction. Avaiwe Kanyemba naBhozho pakaipa vabatsire ngavaite kabasa. Pane mukomana wekuzone 4 kuHopley ndinonzi amai Abija zone 5 kuHopley. Imomo ndideidzeruka katatu. Amai Abija zone 5 Hopley. Po rikiti vu. Ndakaona baba Enis pamwe chete na Constable Gwena ka pamarondera. Ndakaona Constable Gwena, baba Enis handina kuvaona. Ndakavaona vakoriti. Saka baba Enis vakaenda kumusumbi. Vakatevera kumarondera. Vakoma. Constable Gwena zvikanzi aiwasu. Isusu titoripo pachimuti pfe. Vanga varipo. Makaona mazika mabatirwa anoitwa chimuti patakasvika paEpworth nezuro. Baba Isa vakomana tozokudzai zvakawanda mushure memashoko kubva kuEconet. Kanyemba naBhozho panhau yemaroad shows matiregerera. Tiri kudawo kana mazuva muri kuno. Tinonzi chenjerai muhove pachimwemwe famu kuBhangeti. Tiri kudawo kana mazuva muri kuno. Avaya nenyaya dzavatoda mazuva. Yes. Kana kuti chikugarira hacho ikoko chimuti. Baba Isabiwo chimuti chiri kudiwa. Kanyemba naBhozho ndini ndaramba kusaririra. Ndidaidzewo kakatatu Bhoso Simba neGavi eChegutu. Ko akapinda muchibagiriniko. Murume anga arova uyo. Bhoso Simba neGavi eChegutu lapa. Bhoso Simba neGavi. Po rikiti vo. Kanyemba naBhozho chipoko chinoita yese kumaraini kwedu hanti kumaruzevha. Vamwe vakakwira vachiti ibhazi kwakuzoti pembenu kwaedza vachigwesha paruware masutu aboka, asi vakakwira zvichinzi pindai vanoenda Jakarta tiri kumashure kwenguva. Ndinonzi Captain chabata paWestgate. Ndakaitaura pano wani pagokwe apa kubva pakwirirana kusvika pamushamba apa pakati apa malaitsi akasingadzibe apa. Makaitaura nyaya. Bhazi richifamba manheru apa. But hasinasi kwakare. Vanobatsira, vanoti vanogona kubatsira. Manzwa kachichemo chiri kubva paHopley pazone 4. Mukandibata ndinokupai nhamba moona pokuenda. Yes. Tinozotaurawo nezvenyu kuti mhuri yaibatsirika. Ndizvozvo. Vakazobatsirwa apa. Vanogona kubatsira mhuri iyi. Baba Isabiwo Bhoshongora anobatika panhare inoti kudini? Ndinobatika panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Mukandibata apa ndinokusvitsai kuhama kana kuti vabereki vemwana uyu. Kanyemba naBhozho usiku hwaifamba vakomana vekuona chipoko vaifambira kunaka here vaindoba kubata vanhu kwidyo. Kazhinji zvinoenderana nokuti wanga usingafambiri zvakaipa here. Ngareurure mukomana uyu anopora. Ndinonzi General Micho paHeathcliff. Ndichemereni katatu. General Micho Heathcliff. Po rikiti vo. Manzwa here mubvunzo wa General Micho. Vakomana ava vaifambira zvakanaka here? Vanga vasingaendi here kunoba kana kuti kunobata vanhu kwiyo, kunobata vanhu ngunzu. Zvinoenderana zvamaifambira nezvakazoitika. Ipo patina kudzikadzika. Ndizvozvo. Sezvo tine nhamba dzavabereki chataura navo. Tiri kukumbira kutaura nemunin'ina uyu kana achikwanisa kutaura pamhepo tinzwe kuti vaienda kupi, and iye akachiona here chipoko chiri kufungidzira kuti ndo chakatukwa namukoma wacho. Baba Isabiwo 9 minutes past 11 tindemuna nichinango icho kwadimbori yeZimbabwe ndirimo mukati mekufafaidzana nekutsudzwa zvitu matima nawo senyika ino. Wamukaseko agogo every day is a Friday. Ndeumwe zvakare akanga aripo pamarondera agogo akabata chimuti ari mukati mekufamba nacho. Wamukaseko Thomas Doni mufundirwa chimuti akabata kuti ndiye mukwambo kana kuti mukwasha asina mari. Wamukaseko tapiwa tapsingwelere
legend eta chimuti wakadiujiriseko pa boys zamudala chimuti wakabata mbuya langa pa Jamaica po akabada chimutizo wamukaseko Boniface Mjongoti chimuti wakabada lidze amukaseko iti the Muzimba Gombe pisere kwa bulawa cha dogota mimba yebaro eti mo mandu chitoma kufa ndi mwari gogo mpofu kana kuti bahose wamukaseko maivesha chimuti wakabada lidze wamukaseko maibanda patize tapo chimuti wakabada lidze wamukaseko leso bada chimuti seke basaru chimuti wakabada lidze kwanza ndichisi wamukaseko timu rese rakabada chimuti rekandingoti pasi rese kwa makabada chimuti tinokupa isando dzenyu reva ndikopinda muri yeZimbabwe ndingoti paka Gwanda mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva pakufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva tiri masiyaiti tiri matikitiva po rikiti vu mapitira kuponi baba kanzi yako kari kuchallenge wani vanonzi Gogo Solomon vari pamurewo apa Gogo Solomon chibasiya kwadzimwe dzese imba idzenyu ngavadai Gogo Solomon kana vari smartphone ngavarekode mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matikitiva otumira tokutesa pachannel nepafacebook Gogo Solomon kana vakatibata ratidzai challenge yenyu tione mukapasika apa pasekurira mzukuru ivi gogo ivi muri yeZimbabwe nyaya yandiri kutaura yakaitika kuGwanda kune musikana aishanda pane imwe shopu munzvimbo yekuGwanda kunonzi kuPakama vagari voGwanda munoziva Pakama ari mukati mekusenza mushopu iyi musikana uyu aiva na 24 years dzekubereka akatomboita mwana mumwe chete ndokudzoka pamba achibva aenda kunosevenza aenda kunosevenza aripo apa anga atove senior chikonzero iri igore rechi5 achishandira munhu oyo ende munhu ane mashopu akawanda kunovhurwa shopu kwese mwanasikana uyu ndianotanga kuendeswa panzvimbo especially pokunzi pari kuitwa pari kuvhurwa nzvimbo iyi panenge pano vanhu vakawanda anenge aripo ipapo akashanda kumabhawa akashanda kumashopu asi shopu yanga achisevenza ndiyo iyi wai anga achisevenza pashopu iyi ndo panga pava padhuze nepane imba yaigara ari mukati mekusevenza kumapasti 4 dzekumanheru akavhura firiji achida kutora madrinks akatozobva ipapo akutoshedzamo kuti uyai munditore mundibvise pandiri uyai mundibate akabata firiji kuti pandiri pana machakwanise kuona ndichitaura neumwe waanoshanda naye anoti pandakamutarisa ndakarohwa neana chikonzero ndaiona sekuti mumaziso make muri kufamba zvimasvosve ndekuti angamira tumhopo tudiki dodo tokatenderedza mumaziso make ndobva aiswa murume kuseri vachibva vafonera muridzi nevamwe vanoshanda navo vanova managers muridzi weshopu anga asipo angaenda kunze kwenyika ende zvakaitika uri musi wechitatu kuchinzi Saturday vari kuvhura imwe zvakare shopu munzvimbo yemuGwanda imomo kune imwe location kunonzi kuSonondo umu munonzi muPakama right zvadaro muri yeZimbabwe mwana akabva aiswa mumba vakabva vafonda vakuru kusanganisira mudzimai wemuridzi weshopu musikana akabva atakurwa ndokuendeswa kuchipatara aendeswa kuchipatara asi musikana uyu akasonzi mashoko ake usataura mashoko ekuti pawanga uchivhura firiji ndopoita dambudziko akaudzwa nani mashoko aya anoti iye manager akanzi manyontora musikana uyu akafondera mukadzi wemuridzi weshopu ndokubva vatara zvakare nabosi kunyange uri kunze kwenyika zvinotaurika vachibva vanzi ndo zvaitika zvikanzi izvo muudze kudaro achibva audzwa namanager kuti zvinokonzeresa kukanganisa basa zvinogona kunge zviri zvinhu zvangosangana kuti nguva yaroda kukuvara uchivhura firiji saka zviri kunzi zogona kukanganisa basa kana zvikakanganisa basa iwo pauchanopora kudzoka kwako basa basa ringasafambi zvakanaka ndobva ati iye no ndichimuka kuseni ndo pandamuka ndakadai so ndakarara ndichipepuka ndo pandaona zvakaita sezvezvo but motokari yanonoka kuwanika yekuti ndiye kuchipatara ndobva atanga kurapwa atanga kurapwa kudaro musikana uye anga asationi ari kuchipatara kudaro veukama vakatozokwanisa kuti ana mai vake regai tichore mwana timboenda naye kumba tinofambawo naye timbonzwawo ende pabasa pakatoburitswa dzimwe mari dzakapiwa
vabereki vemwana kuti vafambe naye. Baba Isabel, muri kuti musikana uyu akavhura firiji achida kutora zvanga zviri firiji ndo pakaita dambudziko rekusaona akatosorwa. Anga aita mazuva mangani achishandira mushopu imomo? Ndiri kuti mwana uyu atove ne5 years achishandira kambani nemashopu akawanda. Okay, but imo mushopu makazoita dambudziko rekusaona anga ane nguva yakareba sei? Atonzi iko zvinozvo atori ne4 months ende angachitarisirwa kunzi ndiye ari kuenda zvakare kunotaka kutoshanda pashopu itsva iri kuvhurwa. Aishanda ari 4 months ari mushopu imomo anga asati ambovhura ere firiji iyoyo. Zuva rega rega rakasikwa Mwari anotovhura chikonzero madrinks anotengwa. Okay, asi zuva iri paakanoivhura ndo pakaitika zvinhu izvi ende zuva iroro anga atoswera achivhura. Zvadaro mhuri yeZimbabwe mwana aendeswa kuchipatara, vabereki vationa mwana vakufamba naye, vari mukati mokufamba naye mavaifamba vamwe vaingonzi imhepo kurwara, mumwe hamana zvaionekwa. Mwana uyu ariko kwachibva asvika pakutaura akati hanzvadzi dzake dzanga dziripo patimbo iri rakakwanisa kudhipotwa kubva kunze kwenyika yeSouth Africa. Vakabva vasvika, chii chiri kuitika, taura zvinhu zvaitika iwewe. Achibva ati regai ndikutaudze chokwadi wana mama yangu tora masoftas ka. Zvikanzi pandaivhura firiji nini ndo pakaitika zvinhu izvi, asi handizivi kuti muchaibvunza sei nokuti manager paakafonera boss akanzi tisataure chero neni kuchipatara, ndokusaka ndisina kutaura. Hanzvadzi dzake chibva dzamutakura ndobva dzanozorera mwana pai pashopu. Manager achibva audzwa apo boss vari kunze kwachi, vari kunze kwenyika. Vasarigwa nemazuva 2 kuti kushopu kuendwe kwakuya. Vabereki pavakaudzwa zvinhu izvi vachibva vati regai titsvage munhu. So baba vake vanogara mukati meguta reHarare. Vari mukati meguta reHarare vaudzwa nyaya iyi vachibva vati regai ndigouyawo nemunhu wandoziva panga paine dambudziko ranga rine munhu airwara maziso, but ndinakaziva sei ndiye akazobatsira. Musati maita zvakawanda, regai ndigouyawo naye. Vachibva vaenda ikoko nemunhu yayo, vachibva vasvika pamba mwana uyu manje angadzorirwa kumba kwani kwemubatsiri kwemunhu weshopu. Zvikanzi handei anobatsirwa ikoko. Vakomana vakaramba kuti mwana adzoke pamba, achiti akadzoka pamba pane zvinonetsa ndobva vasvika ipapo. Zvikanzi tauya panapa tine kubatsira kwatinoda kuita pari. Chabatsira mwana ari papi? Ari panapa. Anga asisiri pashopu, angaendeswa kumba. Kumwe kumba ane dzimba dzakawanda. Pamwe pamba paangaendeswa, but paakaendeswa pamba ipapo vaitoona kuti adya ane munhu here anaye anomira naye kuti aenda kutoilet here, nokuti asikwanisa kuita sei, asikwanisa kuona. Pavakasvika kabva vanzi hatikwanisi kubatsirana nemwana uyu pasina mumwe munhu anoshanda ikoko, kana kuti mukadzi kana hama yemunhu vangazoti patauya pano pamwana tine zvataita. Pakaita dambudziko mwanasikana uyu vakambomutora vakaenda naye kuchipatara here? Kuchipatara varidzi veshopu pekutanga manager nevamwe vakatoenda naye kuchipatara. Kuchipatara achibva takakurapo ari ikoko, but hakuna zvakachinja. Vabereki ndo vakazokumbira kuti timboita sei tifambe naye, but variko ikoko vakomana vachisvika zvikanzi aiwa tofamba naye sei, kufamba anofanira kufamba, but kwaakakuwarira ndokunofanira kuitwa zvinezvi. Vaya vabva kuHarare vaya vaendana nasekuru vachibva kusvika pamwana zvikanzi ko ndo zviripo, ndokutaka kubvunzwa. Zvikanzi iwe unotanga kuita dambudziko rinhasiri, pane zvakaripo wakambovhura firiji but isiri shopu iyi, ukambotosorwa ukaita mazuva uchita senge urichinja kupinda mu, ukatounganidza vamwe vanhu vepashopu muchiti ndifuridzei. Tikatarisa zicho iroro zvakare kubva ipapo rakataka kuita inenzi tsanga kana kuti senge murara. Ziso rako iroro rakatokuwara. Zvikanzi chokwadi pane pamwe pokuti ndikatsva stereke ndinorivaviwa. Zvikanzi ndo pakatangira zvinhu izvi, but shopu yachona haisiri iyi, firiji yachona haisiri iyi. Zvikanzi alright. Ndo zuva rainzi muridzi weshopu akukwira kubva kunze uku achiuya, ende nyaya yekunzi izvo shopu iri kuvhurwa yange yanzi ngaimirwe. Saka uyu ari kubatsira munhu, zvikanzi toda kubatsira mwana uyu, but ndoda kutaura nemuridzi weshopu. Foni yakafonwa ichishandiswa foni yemusikana. Musikana achibva adavira, bosi achibva adavira, but bosi vakadavira vachiti musikana ndio afona. Zvikanzi wakunzwa sei? Zvikanzi nanhasi ndo zvandichere, but panoda kutaura nemi. Right, achibva piwa foni, vapiwa foni. Zvikanzi bosi, tisu tine musikana tiri kuzama kumubatsira, tatiwo mutibatsirewo. Vabereki vemwana vari kukumbira kuti mwana uyu aone sekuuya kwaakaita pabasa. Zvikanzi
saka muri kundipuma here nekuti kana muchide munhu aone inini handiko ikoko munhu anga ari pabasa panoitika zvakawanda vamwe vanotorohwa nevanhu vari ipapo vamwe vanorwara munoreva here kuti vese vakarwara vari pashopu vanoda kuti vaporeswe neni ndini ndinoziva zvikanzi tangokumbirawo kuti mwana foni ichibva yakata vachibva vafona ivo zvakare bosi vave foni ichibva yakata zvikanzi ipai varidzi vemwana foni amai pavakapiwa vanga vanzi toda kuti muna mashoko akawanda amuri kutaura ingokumbira ichii toda kuti mwana aende mberi nekushanda but aive semunhu angari zvaanga ari so pavakazofona ivo foni ichibva yatanga kuita vachibva vatanga kutaura mwana uyai achibva atanga kuita senge akuvaviwa maziso achitaura nawo achivaviwa maziso ivo vachibva vataura kuti kwanzizvo asi uri kuita senge munhu ari kuchema zvikanzi ndiri kuvaviwa vachibva vataura ivo zvikanzizvo kana uchivaviwa enda unogeza maziso achona okay ndobva vasiya foni iye akanzi vakabva vamuti usakate foni but enda unogeza so akageza pakugeza kwakaita maziso akanzi usageze mvura iyoyo ndoda kukugezesa yangu nemunhu wacho akanga achifona achisemubatirika so aita mvura yekuchingidzirwa achigeza maziso achichingidzirwa achigeza maziso achichingidzira mukomakebe achibva kutodzana kuti ndiri kutoona vanhu vari panapa zvikanzi usaudze bhosi wakuti wakuona uri pano ngatichibva enda kuba vachibva vakata foni vachibva vaita se vachibva vaenda bhosi vachibva vazouya bhosi vauya vachibva vakumbira kuona mwana vakumbira kuona mwana pane pandanga ndasiya bhosi ava vane madzimai matatu vaine madzimai matatu vane vazukuru vanokwana kuita iwo 13 vaine vazukuru 13 vana vakomana vavo 3 vekutanga vese madzimai avo vese vari vatatu vana vavo mafestiboni vese vakomana okay vana vevana vavo vese varipo 3 hapana anofamba vese havasimuke vese vafana umwe ane 9 umwe ane 8 umwe ane 7 vari vanakomana vazukuru vese hapana anofamba nguva yakanzi mwana uyu sikana uyu akuti ye ndakuona ndo nguva mukadzi wabusinessman anga aripo ipapo achibva atodavira foni yekunzi izvo umwe muzukuru ashaika ashaika kudaro vachibva vatanga kuchema varipo ipapo ndobva vanzi izvo nemunhu aibatsira ndoda kuti amai imi muvhurike mukaita zvekutamba vana vese vasingafambi izvezvo vanogona kutisiya zvikanzi saka ndoita sei zvikanzi imimi endai pachenyu kuvazukuru venyu munovaona mutaure nevazukuru vanorwara yava kuti izvezvi wani kweafa uyo hamuchakwanisi kutaura navo endai munotaura nevacho vapenyu muvabvunze kuti hatichati kurwara kwavari kuita nekuti vagara vakadaro havafambi but vanenge vari fit vanodya vanoenda kuchimbuzi chero vashandisa imwe nzira but hapana umwe urwere wavainawo endai munovabvunza kuti kutanga izvezvi vari kurwarei ndokunosvika mukomakebhi vari kuonekwa vana vese vaiva havachaoni vana vese vaive ndo vakuita senge vaita zvimamhopo zvozara kumaziso zvikanzi ndangoti muvhurike kana murume wenyu auya ndiye watinoda kuti azotora mwana uyu adzoke kubasa mwana haana kumira basa but mwana angauya bhosi vachingosvika mukomakebhi vachingoburuka ndege ndobva vatanga kurwara izvi kutaura kuno kwatiri kuita vakastroka shopu yaida kuvhurwa haina kuvhurwa but vachibva vashedza vabereki vevana ava vachiti ndiri kukumbira kutaura nemi pane zvandoda kutaura nemi kana ndakunzwa zvakanaka but bosi iko zvino zvavari kurwara havasati vashedza vabereki vemwana uyu kuti vataure navo but amai vanove ndiye mukadzi wabusinessman vari kuchema vachiti kuri munhu uyu hamukwanisi here kuuya kumba kwedu muzondibatsirira murume wangu nokuti munobatsira mubatsira chivaramba akati kwete tinouya kumba kwenyu kana murume wenyu ataura mashoko aroda kutaura naamai kana kuti nevabereki vemwanasikana aishanda kushopu kwenyu asi mimi namai tativhurikai ndo pale yaya so utaura kuno kwatiri kuita musikana ari kuona vabereki vari kuti unodzokera kushopu kana muchida kushanda asi ndokunge basa rachiri kumashopu kuchienderera kumberi asi zvichabuda pachabuda mashoko anobva kuna bhosi uyu vachitaura naamai vevana asi mubatsiri ari kuti hamupupurirwa mashoko nababa ndisipo tofanira kunge tiri tese ipapo igwanda pakama nesonono gwanda
kana chakabatwa chimuti Yes. ngatifambei tese. panapa ndiri kuona atete Miss vari kuvhunduka Sauda. ndokwawo kauko ndapinda ivovo chaivo chaivo Pindira. tovhunduka kuti unogona kutoti sonondo. sonondo ukuti kuza kune jaunda sonondo pakamba Pisco. Ngatifambei tese. Baba Isabel. So businessman uyu ari kurwara. ari kurwara asi akakumbira ega kuti ndiri kukumbira kuti nditaure nevabereki vevana aindishandira kana ndakunzwa zvakanaka but ikonozve ari kunze astroka ende achingodzika ndege achivatanga kutorwara ipapo akatozotorwa ipapo nemotokari amunhu ari kurwara. Kanyemba na Bozho, mukomana wekuona chipoko Mwari ngavapindire. Mwari pindirai ndimubatsirewo ka hanzi ndimutsirewo. Okay, KB na Bozho, mukomana wekuona chipoko Mwari pindirai ndimutsirewo ka Feiri Wonde na Anesuri Wonde. Ndinonzi Mai Matuta ndiri pa Stepford. Yes. Yeah. Vanogona kubatsira batai Bhoshongora tikusvitseika ku zone 6 ku Hopley kuitira kuti mukwaniseka kubatsira mukomana uyu ava ne 1 year 2 months achigara mumba. akaona vanhu vanonditiza uyezve ndiri kunhuhwa ende iye paakaona zvinhu izvi chakangosvika kuenda kumba achingogeza muromo chiti achingoti achisvipa mate achiti muromo wangu muri kunhuhwa ende akuti vanhu vanomuti vanonhuhwa zvakare ende iye ari kuti zvakatanga paakatuka chipoko ende mukapinda mumba maari haatarise vanhu kumaziso asi ndamukumbira kufamba naye abvuma kuti chero kadova ndinotaundi newe ndinoenda but handizivi ndichafamba sei. Ukadai unenge wagonera kababa namai zvemunyati pasvisva business center zvikanzi yes KB na Bozho mandigonera ndokuti ndikwaniseka kuwana simba rokuti kandishande. Yes, regai katishande tichiri kakukwanisa kakuita graft tichiri kukwanisa kakuita basa. Tinotenda baba namai zvemunyati pasvisva business center 24 minutes past 9 ndo pafika nthawe pale musikana uyu ari kutoshandiswa pamabusinesses abosi avo vabatsiri ngavangoita back to sender manager kutodaka kuvharavhara kuti mwana asataure hanzi voziva zvakabatwa kana bosi wake anotoziva zvakabatwa na bosi wake. Ndinonzi Mai Alisha Chiramba Dare ndiri paRoy tinenge tichienda kupi zviya Bikita ndizvo Bikita pangozha ka pangozha ndo paRoy kwete ngozha harurwa Mai Alisha Chiramba Dare paRoy hanzi musikana uyu ari kutoshandiswa pamabusinesses abosi avo vabatsiri ngavatoita ka back to sender manager kutodaka kutovharavhara mwana hanzi mwana asataure vanozivana zvavakabata nabosi wake. Ndinonzi Mai Alisha Chiramba Dare paRoy. Zvakaoma baba Isabel zviri kuitika munyika muno papa. So izvozvi pavana vatatu one akavhashaika mafestibon vana ababa vakadzi vari vatatu vese mafestibon evakadzi vavo vese vana vavo vese havafambi. Nguva yakangotanga kuona mwana uyu musikana achienda mushopu 1 akabva ndiwo mukadzi wokupedzisera mwana achibvashaika vamwe vachivatanga kutorwara maziso vabva vamera zvakare zviye zvaita sei zvaitwa kumwana. Amai vanove ndiwo mukadzi wabhizinesi vachibva vanzi vhurikai pane zviri kuitika panapa vhurikai. Zveusiku hazvitaurwe nazvo unotogona kutopera voice kana kutopedzisira kakutaura zvachose musi iwoyo mutsaiti mumashasha yese. Ndinonzi the radio inspector Shekman Matono. Zveusiku hazvitaurwe nazvo zvikanzi naIsrael Temple Vanigawa no achizi chipoko anonzi madzangara dzemo asi kune vari kuramba muri kuramba nekuti hamusati masangana nazvo bvunzai inini Vanigawa. Aiwa kangatiudze hatisi kuramba ichokwadi handiti hatisi kuramba tiri kuti isusu pane here vakambosangana nazvo kupi chii changa chaitika chii chakazoitika so that tinokwanisa kakubatsirawo vamwe vari kuti iwo hakuna zvinhu zvakadaro ichokwadi handiti ndosaka iri nhepfenyuro nyaya dzinotaura naBhoshongora nyaya dzatinotaura pano vamwe vanoti ndedzekunyepa asi kana dzikazoitika dzikadarika nemugadheni manyu unoti honai zvakazoitika asi variko here vanogona kusumudza variko kuti pane kwatisati tadarika nako munyika yeZimbabwe kana kusiko tibatsireyo
kuti kuno kwa msati mauya ndiuye ikoko tichoredze pa next door tidziroge pose penyu tidzipfapfaidze comrade Jivas mamuka saikonasi ndozoti makachibata chimuti Sabhuku George Kadenge variko kakukatsukunye kwa mutoko uko pamwe chete nevasikana vekwamuchenje Gamuchirai naBridget vari kuSouth Park vakachibata chimuti Nati wedendera kana kuti Mai Ibra kumarondera naSheini Matsuku marondera kwa Jeke vakachibata chimuti kuti dzvi. Zvinhu zvacho mukomana uyo akatuka chisengu noti chipoko hamuzvinzwisisi kana musina kusangana nazvo. Ndinonzi Israel Tembo Vanegao Cavani. Tiudzei kuti chii chamakambosangana nacho kuitira kuti tibatsireka avo vasati vaita sei vasati vazviona. Nyika yashata iyi weduwe kujata kwakashata. Ndinonzi Mai Denzel Chiramba vamwe kwarukweza. Nyaya iyi takatomboitaura pano kake chitu chidzoka nayo takamboitaura tine urombo neuyo wekutuka kachipoko zveusiku hazvitaurwe nazvo. Ndinonzi Mr. Chigogo paPenalonga. Baba Isabel, dzimwe nguva unenge wasangana uchifunga kuti munhu pamwe ari kudaka rubatsiro woramba wakanyarara here? Asi uyu zviri kunzi akatotuka. Toda kunzwa kuti chii chakaitika kuti azotuka chanofungisa kuti chipoko ichi. Iniwo mukoma KB sokuziva kwangu kwandakakurira inini tainzwa chinzi ukasangana nazo ukatuka zvinobva zvatisapira. Okay, ndeimwe nzira even pamessage tikunatumira zvo kwanzi ukasangana nazo ukatuka zvinobva zvaita sei zvinobva zvatisapira. Right. Ini hangu ndane 35 years handisati ndambosangana nechipoko. Ndinonzi baba nenyasha chiropa ndiri kuSouth Park. Kanyemba naBhozho murume wepaHopley anoda kubatsirwa. Ndiitire kapfo kuna amai vangu vanonzi Doreen Mauraya Nyama ndinonzi Shaileti kwachirau hamusati masvika kwazvimba. Kwazvimba tiri kutouya ikoko, tiri kuuya tati hapana pari kusara, tiri kutopindira ipapo. Leaving no one and no place behind. Pese kwese nyika yose tichauya tichasvika nemaroad shows. Aiwaka ko iye anosara ndiye adiniko nemanakiro anoita kachimuti. Please Bhozho ngasiye kanhamba dzemubatsiri akabatsira kamusikana uyo angaita dambudziko kwa rekusaona uyo please. Okay Bhozho kuno hausati wasvika kumwe kwese wakatsika hako pane village inonzi Murape haina kumira mushe kano kupi hanzi Bhozho. Okay Bhozho kuno hausati wasvika kumwe kwese wakasvika hako ashandisa kawedro kuti pane village ndofunga arodaka kutaura zviri mukati macho. Pane village inonzi Murape haina kumira mushe kunokamiwa tukono tukadzi turipo. Aizi Murape here kuchingobva muchitungwisa ndikataurisa ndingatomuka ndisisachaone usataura kazita kana nhamba ndapota ndingamuka ndine mhopo mumaziso. Apa tiri kubatwa nepane kwanzi asiwe mambewe kwanzi tiri kungoshidiwa pachitungwiza but tiri kuda zve 1 week. Chitungwiza takambouya paJaid this year tichauya zvakare yange iziko kandi vada kuisa ziko chitungwiza zvimirira yega. Asi ziko ndimwe chitungwiza ndimwe yes atizivi ipapo. Manje amusati hanzi Kanyemba tiri kudawo road show yechimuti kuno kuBeira Mozambique. Ndinonzi Dr. Petros Filipe Simango Beira Mozambique. Kana mano yes yes ndine mukomana anonzi Mandito ari pamadhayamento sekuru Kachaso pamadhayamento apo vanenge vakabata chimuti kuti dzvi baba. Mozambique. Dr. Petros Filipe Simango Beira Mozambique ari kufuna chimuti. Don't worry tiri kubwera kumweko. Businessman uyo wekugwanda hokoyo nenhamo
kana akaromba zvakubuda pachena sando dzemubatsiri gwanda ndakushevedzai kangani itai odha ikoko ndidaidzewo kakatatu ndinonzi Robson Kagura weLiverpool pambare pamagaba. Iwe Robson Kagura haisi gwanda asi murume uyu ndiye pane zvaanogona kunge akabata. Handiti hanzi naRobson Kagura weLiverpool pambare pamagaba baba Isabel. Hanzi businessman hokoyo nenhamo kana akaromba zvakuzobuda kapachena sando kumubatsiri gwanda ndakushevedzai kangani itai odha ikoko ndi Robson Kagura. Havasi vese vamwe vanoshanda nesimba you never know pamwe pane zvakakanganisika baba Isabel. Handiti mudzimai uyu kana kuti mushandi uyu aitovhura kafriji every day ende zuva iroro kakasirike kutanga kubva achivhura shopu zvinhu zvakafanana nemadrinks zvinowanika mufiriji zvinogara zvichitengwa nevanhu vakawanda. Morning Kanyemba na Bocho tipeuka nhamba dzemubatsiri wokubatsira kamusikana anga asangana kana dambudziko rekusaona kugwanda ndinonzi Maigwara kumvurwi paBarock Farm pariseko paBarock Farm kumvurwi ikoko aiwa katora ikapene pepa muchanzwa kanhamba manje Bozho ndokumbirawo kazvangu kuti muye neroad show kwazvimba kwakutama ndakatotsamwa ndishayileti idzi dzahasha kazi idzi dzahasha baba Isabel. Zvimba inoda road show nokuti mabatirwo akuitwa chimuti ikoko even Banget takaenda kuChinhoi takaita road show muChinhoi tikaenda kakukaroi but Banget hatisati tichijambira apa. Yes ndopakandishaya kandishaya na mano chimpaka kibeti na mai Musona varipo paBanget. Tofana kuita road show kuBanget kwese kwatisati yaita ma road shows tofana kakuita road show. Please mutiregere azviite kuti tiwe kamwe chete handitika Zimbabwe yakakura asi tinokuvimbisai kuti mantra yatinofamba nayo kubudikidza neSecond Republic kuti leaving no one and no place behind. Palibe muntu anyanganirwa kuti asare. Okay, pane message yandadaka kuverenga panapa mudzimai uyo wokubirwa kabhatiri achibva arova mwana okay right arova mukomana uyo. Hanzi kudiniko amai avo vane mhosva hombe vakatora kamutemo kuisa maoko avo chero mwana anga aba zveshuwa vaingoenda kumutemo chete kuhedha mwana ngavagare mukati vakauraya munhu. Nhasi ibirthday raBlessing Mawire chibaba chetimu Shinyoro Tires asvitsa 42 years nhasi mudedze katatu ndinonzi Peter Zuru representing Dombo Shava. Makorokoto Blessing Mawire 42 years nhasi Blessing Mawire happy birthday 42 years rikiti vo. Pane vakawanda vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri akabatsira kakugwanda baba Isabel. Right, tine mashoko panapa. Mubatsiri uyu achataura apa panopedza mobva matora kanhamba dzacho anditika ndiye mubatsiri akanobatsira avo vanga vasangana kane dambudziko rekusaona kugwanda kubudikidza kane vabereki pamwe chete kane hanzvadzi dzemusikana uyo. Tiri kutaura panapa nezvagogo Chihoro. Torai mapeni mapepa mozotora kanhamba mozotaura navo mozonzwa kuti nyaya yacho yakafamba sei. Baba Isabel Papa Isa zviri sei ko Papa P please Kanyemba na Bozho ndibatsirewo kunyararidza Lionel Messi ari kungochema ndinaye pano ndinonzi Albert dzakatira pakuwadzana. Hakuna zvakadaro munhu akapinda mufaino acheme papa ndo mabhuru aya asangana mufaino aya. Yes ndokuti mabhuru and panofanira kuita one ball panokuita one ball one winner. Saka ungachemwa pinda mufaino ko vakatanga kurohwa pasi zvinongorwadza hazvo vakatanga kurohwa pasi vozoita sei kana timu yapinda mufaino ichinzi iri kuchema. Mapurisa get busy kumukadzi uyo wokurova kamukomana kusvika afa. Maki acho auye kuno kuBeshnafu. Hatidi vanhu vanotora kamutemo kuisa maoko avo vese mukati ngavaende na uyo businessman ngaite order hake dai atopupura nyaya dzake pachiri pedo otherwise achazotevera kwakaenda muzukuru akazvinonokera mubatsiri usambochinja gia tsika ipapo. Rambo wakabata ipapo bata panoneka bata panozipa bata National FM kuti G
chifundo na nkumbusira zakuti muri kuchipata bwino pamitambo irabviniwa kapa kuphwirira kwa Sondo match day number 23 Kasolaga Premier Soccer League musi wemugovera Bulawayo Chiefs yakarohwa kane FC Platinum 1-0 ku Luveve. Teo 1 ikarohwa ne ZPC Kariba 1-0 ku Ascot. FC Platinum okay, FC Platinum yakaita seiko ndiri kuona kapana pakakuti FC Platinum iri papi ko FC Platinum. Alright, okay, FC Platinum yakarova Bulawayo Chiefs. Teo 1 ikarohwa ne ZPC Kariba 1-0. FC Hunters ikarohwa ne Chicken Inn 1-0 ku Hart Stadium. Ngezi Platinum Stars ikadrowa kane Herentos College. Okay, Ngezi Platinum Stars ikarova Herentos College 1-0 ku Baobab. Moz FC ikarowa Agama 1-0 kakungoni Stadium. Manika Diamonds ikarowa ne Caps United 2-0 ku Sakova. Hard Rock yakarowa kane Triangle United 2-1 ku Chawanda pamusha. Highlanders ikagogodza Scotland FC 1-0 ku Barberfield Stadium. Dynamos ikadrowa ne Simba Bora niwo kwa niwo ku Rufaro. Ndio kakumara kuleta mafixtures ya match day number 23 Kasolaga Premier Soccer League. Zvakadaro Scotland ichiri pamusoro pe logo 23 games 49 points, 2 Hard Rock 42 points, 3 Dynamos 41 points, 4 Ngezi Platinum Stars 40 points, 5 Caps United 39 points, 6 Highlanders 37 points, 7 Herentos College 36 points, 8 Simba Bora 32 points, 9 FC Platinum 31 points, 10 Moz FC 30 points, 11 Chicken Inn 30 points, 12 ZPC Kariba 24 points, 13 Bulawayo Chiefs 24 points, 14 FC Hunters 21 points, 15 Agama 19 points, 16 Teo 1 17 points, 17 Manika Diamonds 16 points. Kuzati pa number 18 para Triangle United 14 points. Ndio kumira kuraita ka logo yato musakwesho kuti para ma midweek fixtures match day number 24 Tuesday 21 July Rangers College versus Manika Diamonds ku Rufaro. Wednesday 22 July 2026 Simba Bora versus Moz FC ku Wadzanai. Chicken Inn chavina na Teo 1 ku Luveve. ZPC Kariba versus Highlanders ku Nyamunga. FC Platinum versus Dynamos ku Mandawa. Scotland FC versus Bulawayo Chiefs ku Rufaro. Thursday 23 July 2026 Triangle United versus Ngezi Platinum Stars ku Gibo. Then Agama ichavina kana Hard Rock ku Wadzanai Stadium. Caps United versus FC Hunters ku Rufaro. Ndio kama fixtures ya match day number 24 Kasolaga Premier Soccer League. Cricket Bangladesh Tour of Zimbabwe 2026 pamitambo yakatambwa ye one day internationals series. Zimbabwe yakarowa ka Bangladesh 2-1 kuzoti ka 3 T20s yakatambirwa kako Queen Sports Club. Bangladesh ikarowa ka Zimbabwe 2-1 ndio kama perero ka akaita ka mitambo yacho paka Uruguay chakuhurungwe chiri kuti tani Andiriya simuzampata tirove pakatika tika Andiriya simuzampata tirove pakatika tika Andiriya maikani tirove pakakumbira Andiriya simuzampata tirove pakatika tika Andiriya simuzampata tirove pakakumbira Andiriya maikani tirove pakatika tika Andiriya simuzampata tirove pakakumbira Andiriya maikani Tirove pakatika Kanyamba Bojo Kanyamba Bojo Kanyamba Bojo Iri telefoni tu wiri telefoni wakati wa kamereke osha kanyoro Hati reporting to the Nakumbira mana komana wenenga Yabo Nakumbira mana komana wenenga Yabo Hita isokuda kwenye mana komana wa mara Nepenyuro yenyunga ibata shida simba Pateneri venyuka wafamba shida simba Nikukumbira uti pauri papo Pose poka cherere baba mutereri. Ingo udzari pechiko nekuda kucherera nekyo imfenyuro waroba faso. Right. Uchataka kuona zimbo zvakavanzika. Sande zakuti mota yangu huya. Zimbo zangu huya. Imba yangu huya. Mari yangu huya. Mkazi wangu huya. Rigidi. Boom. Papa pati. Papa Isabel. Ndinga yandina ipana pa yekurungwe. Yandakasiya ndataura pana pa yekuti. Kuna baba vari kungoti kuda kunopinda mumunda vari kusundidzirwa so kuti onzwa vari kurohwa negukura kana kupushwa nemaoko asi munhu wacho haasi kumuona zvadaro baba pati nyaya ikazoitika ndeiyi pane mwanakomana akaroora mukadzi wake
aroura mukadzi wake ndokumuisa pamusha ndokutanga kugara naye. Mwanakomana uyu akaita pamwiri pekutanga, mwanasikana uyu pamwiri pekutanga anove muroora, pakabva pepiri pakabva petatu pakabva. But mimba dzandiri kutaura idzi mabviro adzakaita yaive secret yemurume nemukadzi. Vabereki vangu vasingazvizivi. Vabereki vangu vasingazvizivi. Murume anoti idzi muri dzenguva mukadzi ari kuninyebera. But murume nichitaura naye anoti bhozho ndikaroora nhasi ndikakwanisa kupinda 6-7 months kutopinda mugore mukadzi asati akuriwa kutofamba musiri nevamwe murume ndonzwa kunyaya. Vanhu vanenge akurewa avarege kutaura. Yeah. Kana nachizinoshedzera kuti chechiri kuitika kudhara vaitoshedzera kuti kana zvanetsa taura. Right. Veukama vakawanda vapindire. Dzimwe nyika dzine sei dzipindire. Saka anoti iye kutaura kwaita mukadzi ndesagutsikana. Ndakatozosvika panguva yekuti rega nditsvagewo zvinotsvaga zvokuti zvinoti kamukadzi akataura ndinoona kusvikira ndazoti ine kunoitwa mapregnant test kuita sei, asi ndakaona kuti mukadzi wangu anichi ane pamuviri. Mimba yakazosvika kukura kusvika pa 8 months yekuti haichisiri yekutaura haichisiri yekuvanzika kana hembe dzekupfeka dzaka dzachinjwa. vanhu vakutoona akutopfeka inonzi maternity area. Mukadzi akuriwa kana vabereki vangu akufanana natete vachiti vakutobuda pachena madzisaura kuti shamari tata kukutaura iwe takataka kukutaura zvanga zvanyanya. vamwe vachitokunemera kuti ndiwe here kauti dzimwe nyika dzakapindira. vatezvara vakataura ari chiri kugara pamba pana tezvara ava vana tezvara vachibva vatizvo muroora ndarota uchiyamwisa. Dzimwe dzenguva vamwe vachikurudzira hope dzinotaura kuti dzimwe dzenguva mazuva enyu akuita sei akukwana. Mimba iri kuitirwa nevatezvara zvinenge zvakuita sei zvinenge zvakuita zvikanzi hoho vachibva vazoti mangwana nhasi ndarota zvakare muchichema muroora muchiti ndashaya mwana wangu handisi kumuona. vatezvara ndio vari kurota. Nyaya dzese dzairotiwa navatezvara. Handisi kuona mwana zvikanzi ndizvo ndarota nhasi. Chinova chinhu chakatanga kusuwisa muroora kuti vatezvara inini pamuviri pakanetsa, pamuviri panetsa, ndane 8 months ndane 8 months kudaro mushure mekunetseka nepamuviri iko zvinozvo ndapa 8 months ndapa 8 months vari kutiudza kuti inini vari kurota pamuviri pangu ndichiyamwisa mwana. Ndapedza kuyamwisa mwana vari kurota zvakare mangwana vachiti mwana uyu ndarota muroora uchichema uchiti mwana wangu handisi kumuona. Ini ndamboita mimba 3 dzakabva 1 yapa 8 months atezvera ndova kutanga kuirotera kuti ndaona muchiyamwisa ndaona muchiti vashayiwa mwana wenyu hamisi kumuona. Chii chiri kuitika? Atezvera vachipedza kutaura kudaro mangwana achona mimba yakaita zvekudhisapiya haichaonekwi. Haichaonekwi zvachose. Hahana kubleeda, hahana kuita sei. After 1 week mimba yadhisapiya isisaonekwi mukadzi notanga kubleeda. Mableediro aiita manje ari kubleeda but nhumbu yacho hachisina. Ropa raita kuirira anga asingafambi kusvikira akuita kushedzerwa vanhu vekurapa kuti vauye kumba nokuti kufamba chako kwakusingafambiki. Achipfeka nepi senge mwana muchechi. Toita sei? Zvikanzizvo ngatitsvage mubatsiri. Vatezvara vaishevedzera kuti inini panapa ndiri mufundisi wekereke. Chokwadi mufundisi vatezvara waive mufundisi wechechi kana kuti mufundisi wechechi. Shedzai vanozvinamata panapa. Kereke iyauya pakatombota pungwe vanhu vachiimba pakatonzi pane zvinhu zvabatwa. Ende vatezvara ava ndeumwe muprofita mukuru wekereke aitinobata zvinhu kudzimba dzevanhu. Tiri kutukana here? Tiri kutukana here? Saka ndiite sei? Tindimurani. Zvadaro mukoma KB vana naamai nemuroora ndo vakatanga kufamba vega vachibva vataura shoko rekuti iwo zviri mumba izvi ndati zviri mumba. Baba venyu vepamba imi havana kutanga kuti baba vepamba mumunda ndiani wamunogara naye pamba penyu muri vangani? Nokuti ndiri kuti munhu mukuru pamakati pamunogara imi ari wechirume ndiye. Dzimwe dzenguva munogara ipapa peri pefamily pane vanhu vakawanda zvikanzi tingori inini nemurume wangu nevana vedu nemuroora zvikanzi right. Zvandoda kuita pano ndezvokuti ende munotora baba vepamba penyu imimi vauye handitaure nyaya iyi baba vemusha vasipo. Mubatsiri uyu mubatsiri. Zvikanzi apa vaita zvekukwira pasi kuenda kuHarare. Zvikanzi
baba vakaita zvokufonerwa vanhu vari kuHarare kuti ndo zviri kudiwa zvikanzi nemubatsiri hunze nditaure nababa zvikanzi inzwa mwana wangu mashoko andiri kutaura ndiye kuti unoona kuti kwauya vanhu vangani ibhazi ravakwira vari kuda kudya hazvishamisiti kwamuri ikoko mune mari yamabhadharwa futi ndoda zvinhu zvechokwadi zvibude nyatsodzikadzika kana uri wemweya nyatsodzikadzika kana uri wechivanhu uzive dambudziko nokuti ndiri kurwadziwa nokuti mwana wangu mimba dzakabva dzandakunzwa nhasi dzandanga ndisingazivi ende mwana uyu kana achingazvarwa anga ari mwana wokutanga muzukuru mukurumba mangu ndiri kurwadziwa zvikanzi right baba ndosaka takufonerai tatu titaura zviri panapa zvinoda imi muripo zvikanzi inini ndiri munhu webasa handikwanisi kuuya ikoko vandatumira ipapo kana paine mwana wangu iropa rangu ita zvinoda kuitwa zvikanzi right zvinhu zvandiri kuona pano mimba yemwana haina kwayakaenda kure iri kumunda kwenyimi ndokwairi iri kumunda mimba yemwana iri kumunda so paifonerwa baba ava mukoma KB vachitaurwa nawo baba ava vanga vari kune imwe nzvimbo yavakaenda kumaini kunoshandira bhururu wavo vanga vasiri kumba mukadzi nevana ndo vanga vari kumba mukoma baba vanga vashedzwa nabhururu kuti handinoona kwandikavhura maini dzimwe dzenguva unoona zvaunoda ikoko ukatanga kushanda ikoko sabhururu wangu so kumaini kwavanga vari kumazowe ivo vanobva kupi kuHurungwe mukadzi nevana vauya kupi kuHarare svikanzi nemubatsiri pfungwa dzandiri kuona panapa ndine shoko randataurana ndakanganisa rekuti ndinoona zvinhu zvikumunda baba ava vanotozva nyaya dziri kumunda vari kusimbisa nemimba yemwana ropa rese raibva mimba dzichibva ipa ndokwariri mumunda menyu mutori nechikari chirimo chine ropa but nyaya iri panapa ndeyekuti baba vakutotsvaga transport izvezve pandataura nyaya yekumunda vavhunduka vanogona kunopinda kupi kumunda imimi panapa oi zvinezvi makarova kweza makananga Hurungwe makanonga Hurungwe zvandakuita panapa ndiratidza nditora ichokwadi hamuchaendi kumabhazi ndakukupai motokari yangu manyai driver manya nevana vakuHurungwe makwikwi usadonedza vanhu asi ita kuti utengere munhu uyu inini ndakuita zvanoita pano baba vanofanira kudhileya munofanira kutanga kusvika kumba imimi muende kumunda endai munocherera izvi kumunda kwenyu ndiri kuona kuti munda wakatenderedzwa hauna waya asi pese pamunoenda kumunda pane pamunoratidza kuti ndo patinopinda nambo kupinda munda hongu munda muhombe hauna waya asi hamupindi pese pese pane pamunoti kana makuenda kumunda ndo patinopinda ndiri kuona ndiri panapa kumusha kwenyu imimi hamutotyi kusiya magecho kumunda ndiri kuona pane gecho apo endaini munopinda nemane gecho ndo rodhi yemudhara wenyu iyoyo kana achienda kumunda ipapo pane gecho ipapo svikai ipapo pamunopinda munda ipapo mobva macherera izvi imimi macherera zvinhu izvi muchibva kumunda musanopinda pamba baba vari kuuya endai munotsvaga kwokunge muri imimi musasvika kumba muchinzwa vari kumba vachiti baba vasvika svikai kumashure kwavo yezvo baba pavakauya mukoma KB vakasvika vachingosvika pamba ndikutora zvavakatora vakuenda kupi kumunda vanenge vaida kunozama kunochinja zvinhu kaunta sei ameno pakunoda kunopinda mumunda masettings achinjwa hakakaka vairwa negokora vakudzoka vakokora vachisvika kumba baba vanamboita 10 minutes timu riyara varasvika svikanzi mamusati masvika kwatakaenda kunobatsirwa kwekwatatiriwe tasati tasvika svikanzi kuri kunzi kumunda svikanzi kumunda kunogona kunge kune zvakaitiwa timboendai kumunda ndivo baba vatanga vakuenda kumunda vachinosvika kunopinda mumunda vamwe vari kupinda mudhara ringoti atisa zviri kuitika ndiri kurohwa inini ndiri kurohwa inini chii chiri kuitika atitoziva zviri kuitika tiri kurohwa inini ndiri kurohwa inini baba adzokera ndokugara dzimwe 4 days baba pakagara dzimwe 4 days mukadzi nevana uchidira kuti baba zvamuri kutaura isati susona takutosvika kuenda kumunda ngatigere baba vabuda usiku ida kuenda kumunda ndiko vakazvinopfapfaidzwa baba kutaura kuno kwandi kuna maziso akatsvuka vachiti ndamaiwa futi machecha ndarohwa ndikamaiwa jecha muziso ndopa vakadzoka kumba vachitaura vachiti mudzimai handidi kukuudza ndima ndine mushonga wandakapiwa but inini ndaisaziva gore rakapera wona foja yakatsva pakatsva foja yedu paya ndo pandakabuda ndikanotora mushonga but ndatora mushonga uyu ndakanocherera kumunda so handisi kuziva kuti pandiri kunzi ndakacherera ndo zvinhu zviri kutaurwa asi zvandiri kuziva inini ndikazoona ndozviziva zvikanzi handeika
kana muchizape makacherera kunoona kupinda munhu kudaizvo babarukuro zvikanzi handei tinotora munhu zvikanzi no nobatsiri ini nandiwo ikoko uyai kuno kubva kuhurungwe uya kuharare so ndakapedzisira kusora zuro ndikada kuzozama kubata vanhu ava mushure mekubva mavari havasi kubatika kuti ndinzwe kuti vakazouya here kunobvisa masettings uyezve mudhara zvavaitaura ndizvo here asi shoko ranazvo ndari kuzvinozwa nderekuti izvo baba vakataura kuti ivo pakabva musi une zvandakaita ndichiteketera nezita remwana wangu kwete remuroora saka nhumbu dzese dzaibva pamuroora yese baba vane chekuita ndibaba vane chekuita nokuda kwemushonga wakanotora vakaudza here mudzimai kuti mushonga wawakanotora mushure mekutsvaka kwefodya ndewei ndo zviri kutorama mudzimai akatoudzwa kuti mudzimai rega ndikuuze ndakukudza chikwari nezviri kuitika izvi nokuti ndakanotora mushonga fodya yakatsva iye yakandirwadza ndo pandakanotora mushonga zvikanzi nemukadzi aiwa muroora unyaya dzari kutora dzikubva mimba idzi hazina kutanga nasisi nyaya yemutora ndegore rakapere kune mimba nhatu dzakabva kumashure uko zvikanzi uchatarisirei zvakawanda mukadzi kumwe kutaura kwanzi ndokwauri kunzwa uko ngatiyo tibvise chinhu chiri kukwesa kupinda munda kana kuri kuti inazhapinde mumunda gore ranorika kuti gore ramangwana chinorima sei ingondinzwa zvandiri kutaura kutangira ipapapa usadzika handei kwashe kwatida kuti sei kwatinoda kuenda so ndamira kuti ndinzwe kuti vakauya here but kwavakaenda pautafosa ya izvovabatai munzwe kuti zvavapapi ndichakupai zvakare mukoma kepi chepautafosi ipapa chemwanasikana ane 3 years aine 3 years akuru ari mwana ndokutanga kuchinja kuita mazamo kwakavanzika zvese angatiwa munhu mukuru mwanasikana 3 years vane kereke munhu unamatira pautafosi apa vanga vari kuona siwiki vanhu apa mwanasikana 3 years angatiwa munhu mukuru kutofanana namai vake zvese angatofanana namai vacho but 3 years ari mwanasikana then pamitambo wefifa world cup 2026 wakatambuka nezero final Spain versus Argentina makorokoto amhlope congratulations kuchipanika cha Spain icho chirawina ka 1-0 chichimenya Argentina after extra time so ndio kama champions epasi rose ka chikwata ka Spain nangoti nikototuru nkati machirongwa chino cha sports check pano pa National FM kutanga muri Zimbabwe rekadisise kuti gutu ndakati gutu ndapinda imomo handingobudi chikonzero kwadziri ndo kwandinouya kwa gutu mukoma KB gutu iri kupisa mazuva iri kupisa ndofunga vanhu vekugoku vakatamira kugutu kuita kushoka moto gutu kune musikana kana kuti mukadzi akamunya mwana mutsiba ndokubva akaenda mutsibe mugodhi unochera vanhu mvura mwana anga akura sei 2 years 2 years apo akamumonya mutsiba ka ari mubhazi kuenda kumba kwemukomana akuda kumuroora mwana uyu asima nomukomana akamuroora akamichizwa ndokuita mwana ndokubva ita mwana ne 2 years ndobva wana mwe mukomana kuti amuroore akuenda ikoko ari murodi kuenda ndokumonya mwana mutsiba ndokukanda mwana mutsiba rimba next village iye ndokuenda kumurume akarobatwa ni mapurisa ari papa pamwene Daniel Roge baba Isabe gutu zvakaoma ndobva hapo mukoma KB ndobva ndapindira pamarondera yemuprofita akadanwa kuti azotsipika mhepo vawirire pamari achibva anzi mari handina ambai vakati too late mbavha pano muprofita akadanwa pamba kuti azobatsira kutsipika mhepo yange yasimuka mushure mevamwe mai vakafa vachifungidzira kuti imbwa yakavarume kwe3 years ndo yakonzeresa right vazofa majika amai varidzi vembwa izvi vanhu vane mbwa yakaruma vanhu ndo vakazosvedza muprofita paakauya hana kuonekwa akazoonekwa nawo kuti mbavha asi chakacheresa nechekuti vanga vasawirirane panyaya yemari munhu achibva arohwa akati aiwa mentero chokwadi mandidana ndimimi inyaya iyi ndobva apo mukoma KB ndobva ndaenda kunonzi kupiwa vakomana ka pano padhuze apa ePaton Park ePworth numbutuku sisina bhuti izvozvi sisi mukoma vari mukati vamirira kuenda kukoti vakabva vanyorerwa dhokote richinzi repi wangu vakati variwirirana asi manyorero yakatizoita kuti tikati kudii sisina bhuti buda abai 1 baba 1 20 years musikana 22 years mukomana
Yeah. nhumbu yakabuda ilipo izvesi yaremera chimuti asi zvandoda kuita pangwena muri yezimbabwe regai nditenge ndichiti izvo zvandakupai zvose zviya ndichazokupai zvakare chepaheadlands chemukuwasha akauraya vatezvera nebanga nenyaya yekuti vanesana nemukadzi wake. Paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM. Hello, mkono KD. yes mamukasai Mkono Washington marimurana mkono KD. makadiko zvenyu Marange. ndiani wedu Marange Teddy asosokozana. tete msokosana uri seiko kuti zizi chiko Ndiko 100.7 ukumushonge. mushupi 100.7. kupi Basi vingo 100.7 pa National FM. Muri kumasvingo. Yes. Kuri sei kumasvingo. Koma wangu koma KD basaraka diko long time say. Basa rakanaka tibatsirei tinzwe pane dzatsudzurwa naBhosho. Mukoma iye kutuka chipoko wetu wakatuka chipoko yakaoma. Iyo nayo haitodi kuti haidi njere dzorove nyama aba inoda kuti abatsirwe nenjere dzamwari panyaya iyi nekuti tingafungira nepasipo. Okay. Ndo pakatopedza zvese. Aona manje nekuti zvimwe dzenguva zvinogona zvirizvo kana kunga zvisiri izvozvo pane zvakatoiwa nenzira yekunge chipoko chisiri icho kana zvitori izvozvo chaiko zvakuda kuti zvichitobatsirwa nenzira yemwari chaiyo. Panoda vanhu vanobatsira apa. Ndiyo chete solution iripo. Regai tinzwe kuti pane here vanogona kakubatsira tivasvitse kuvabereki vemwana uyu kuitira kuti vabatsire tozovatenda mune remangwana. Andipika. Chokwadi. Ngoma KD. Yes mukoma wangu. Ndingati ndiri ku 100.7 ndipo kunobatira national ndipo kunobatira FM kana tiri kunokuka. Ehe. Ndakapedzisira kutaura nemi mazuva ambuya vekuone kwemuchirubhuku kushamba kuchagara kuchatokea yakazopera sei bwaye. takazenge takutofonerwa kunzi nevanoona pachaniyo kuti mbuya yava vatori hama yedu, vamwe vachiti ndi mbuya vedu, vamwe vachiti ndi mama vedu, vachiti mbuya ava tiri kutovatsvaga vanorwara nepfungwa. Ehe. Azviswe parizvibvunza ane 7 girls dzabva pa 5 girls varume dzondo vari ndiri kuchengetsera iyi. Handitika. Tinotende ngomutsai vaviri vatatu. Ndinomutsabo Chamarange rose muchwanga village mukwakabarwa mai vangu kwadzidziswa musabayana ndisingatangani timu rakadzidza pamushonje rese ndakapedza marume 2000 pa level. Ndinoti maita basa zvikuru kwazvo mukoma vangu Teddy naWashington marimbira avo vakazovawanedzari kunzi Chikomba. Po rikiti vu. Ichi chimuti ichi 17 minutes past 10. Lekezani katendere patsogoloka nacho chirongwa chanu kuitira kuti tibve kuthandizika kungaiteka wantu abweresa nkhani izi. 0713938538 paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM. Hello. Halo. Makadiko. Halo. Halo. Muri kutinzwa here? Okay, tiri kutaura nani ari kupi? Ndi Godfrey Mabiko pabwera pachikunashano. Kupi? Ndi Godfrey Mabiko pachikunashano. Chief Nyashanu? Tinotenda tibatsira itinzwe. Ndokuti chemukomana uyo nhonga pamwe pakuri kudzakwa kwanga akaita anga tikachipoko here. Munofunga kuti anga akadhakwa? Ndona kuti anga akadhakwa. Manje kana anga akadhakwa sei pazvakaitika akungogara mumba? Ipapo andingazoziva hangu hazvezva kutodana gogo chihoro. Nokuti dai kwanga kuri kudhakwa aingosvika achizvitaura zvichipera asingazogare mumba sezvari kuita izvi. Ipapo andingazoziva hangu zvezva kutodana gogo chihoro ndo anotoona kuti zvakafamba sei nokuti iye ndo anotoziva chinhu chaakatuka chacho. Handitika. Regai tinzwe kana pane anokwanisa kakubatsira tozonzwa Zimbabwe kuti zvinenge zvafamba sei.
Alright, hamumboita road show mamurambinda murumba kutokubhura kwachinyashanu. Murambinda tiri kuya tarisirei tinogadzirisa tinouya mukoma wedu. Alright, hairi bho tiripo padombo remusoni apo. Okay, ingomutsai vaviri vatatu. Ndoda mutsa baba vangu Kundirai Mabika namuchembere wangu nevamwe vese vanondiziva vangoti vari musana Godfrey Mabika. Ndatenda hangu. Ndinotenda maita basa. Vachada kukubatai munobatika sei? Icho kwa dimbu ya Zimbabwe. Vaniko chida kundibata munodibata pa namba zinoti 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota Musa Bipa Sajendi Gwena Epwethi po Rikiti vo 18 minutes past 12 like zanikati kusiyeni na Mesaudo Mesin Rovo rangu dzina ni Chemero Wakanyemba Bonzo na Washington Maremera aka Boshongora tibwerere pomwe kamangwana. Yes, muningina we mukoma we ku zone 4 yes ku Hopely abvuma kakutaura abvuma kutaura ndataura na mai vachona vakati motaura nemuningina wake saka vatori ready saka mangwana tichataura naye damba ni Sara munhu wese pachimuti